Guys, what if I told you Japris and SaintFlow are planning to collaborate? Vado toro angoma visi. Sakatisa tanya senda kurovo. Kungo marudomboro wachimboona ika zvakambo sendwa pa Instagram. Na Japris, aka senda last week. Akati kwanzi, kana mazogara, ichi chinogona ichi. Ova ati at SaintFlow, ova isa zvuma fire emoji. Fire emoji, kwisirwa fire emoji na Japris. Gari mopina mcomment section. Atipera kati, if God approves, Karazia got in a show name in it. You can buy imagine a situation to Moscow on our Jap resort. Jap resort impulse, you are a goat. You are a if God approves, it automatically. Yes. If God approves, it automatically means from today onwards, SaintFlow is the best hip hop artist. And all my fingers are hard pain. And this is Rinda Stout. We are not it kwanzi KG Fino A. At kwanzi, I love it when Zim artists do this to each other. Unity is what got Nigerians and South Africans. Kwanzi ma Nigerian and South African vani unit. Bisaka wachenda kumbiri. But you, Tony, we are not the ta. Wow. And we know it's a name like, at ha ha ha. Kungunz kwakunke vanawa. Panicha waru kuda kubudisa achero neno ndi kutonzo panicha waru kubudisa. Amana kana mazonzo wabudisa vana vanenge wada kubudisa. Tukuona pane rumwe picture so ndaka sendirwa. Vari tu achitonga room studio izvo zvandisi kuona mufoni mangu. Padenda risa pa screen maroni. Zanini namo tu ati asa hakundi only 10 ha izvo izvo handizviziva. Andi mambonzo ya era kune miwanara pari shandinge noya yeye guys saka chimbo imagine here yeye ne combination yacho zvakabatana ne chirimi yewene ni jose iri vanzo izviri tu handofunga zve zviri kuka na vakabuditsa ngoma subscribe to Hasta PV YouTube channel ndoti ndizokudza ipo vachabuditsa ngoma ndimo vachete tavanhu kutanga kurinzwa ngoma again boinda unorova masabu. Apa ngosekira hangu nekuti ndakangobatwa ne celeb but ndakwarira mukati ndochokwadi